Right, ndingade kutanga nekuziya zita renyu. Ndinonzi Beauty Zulu. Beauty Zulu. Zulu Handiti. Makauya rini muVenice? 2008. 2008. Chakaita kuti mude kuve PA educator chini? Chakaita kuti ndive kuda PA educator ndechekuti zvone inini zvandiri ndino socialize nevanhu. Saka ndiri pakusocialize nevanhu ndakaona zvakandirerukira kuti ndinokwanisa futi kutaura necommunity yandinogara nayo ndichivadzidzisawo nezveutano zvakakwana, because inini chero anonzi asvikiriki asi ndinogona kumusvikira ndichinyatsomudzidzisawo kusvika anzwisisa kuti zvinofamba sei. Mubasa renyu matambudziko amuri kusangana nawo kuti mubatsirwe ndeapi? Basa redu matambudziko atiri kusangana nawo kuti tibatsirwe tingati hapo hapana zvakanyanya, nekuti sisi achingodawo masei zvataugwa nevamwe kuti maprojects iwawo tikwanisewo kutengesa, nokuti dzimwe nguva mogona kuti mukuya kuna handiti munomu tirongorarama munhu ari kungoti aiseizi yake nokuti ini pamba pamwe ningorarama handiti. Saka tikakwanisa kutsvagirwa sezegrupu sezvatakaita izvi, tikagrupiwa magrupu tikati titogona kuita zvakati, vakati togona kuita zvakati, toita takaungana, kwete kuti munhu anogona kubuda wobudira kutopazi wobudira kupi, nokuti pamwe munogona kuuya muchiti tinoda kuona maPhD muwana maPhD padi pasina, asi tikati tiri kushandira muno mucommunity medu tine chokuita, nyangwe musi wamunonzi munouya munongotiona kuti tiripo. Ndiri kutaura nani? Ini ndinoitwawo Beauty Zimba. Beauty, vanhu vadzi Beauty. Mimi muri PA educator kunzvimbo ipi? Ndorengezi kushandira ndiri paVenice. Chii chakaita kuti muve nechido chekuve kuita PA educator? Chakaita kuti ndive nechido chekuita PA educator ndakaona kuti muno munharaunda patikadzidziswa maererano nechirongwa ichi ndakangozvifarira, ndakaona kuti zvinodzidzisa pandakanzwa nezvazvo ndikaona kuti bvita ndienderewo mberi nekudzidzisawo vamwe tichivaudzawo kuti maererano neutano nekurarama kwedu kwatakuita mazuva ano kuti vanofanira kutedzera nzira dzinenge dzichidzidzisiwa. Saka ndikuona kuti zvinhu zviri kutoendeka, zvinhu zviri kuchinja kuburikidza nesuwo muno munharaunda yedu yeVenice. Ndofunga muno munharaunda yedu yeVenice tine masex workers akawanda anogara mabhuking kupi. Saka tinofambawo imomo tichidistributa maprotector tichivaudzawo maringe neutano kuti hamufaniri kuita bonde risina kudzivirirwa, munofanira kuita bonde rakadzivirirwa, hamufaniri kungoita vana, itai vana children by choice, noti kungoerekana mai nedzimimba dzemumabhuking aiwa hazvikurudzirwi. Tichienderera mberi chingodaro tichidzidzisa nekuti vari pamushongawo munofanira kuenda kunotora mishonga yenyu, madhetsi amunenge makanyorerwa, hamufaniri kujamba kumwa mishonga. Usanyare kana ona boyfriend yako ibudire pachena kuti ini ndiri pamushonga, ndinofanira kutora mushonga wangu nenguva dzakati. Mukuvanza ndo mukudhifota mishonga. Zviri nyore sei vanhu zvakaoma sei kushanda nemasex workers? Kushanda nemasex workers kwakatiomei, but mukajairana zvinhu zvakareruka kuti mune muchiwirirana. Chavasingangodi chete kudzikisirwa kuti unoona sevasiri vanhu, nokuti kunzi sex workers hazvinoti havasisiri vanhu, vanotowo vanhu kutsvagawo kurarama, dziwo nzira dzavo dzavakasarudza vakaona kuti ndo zvingavaite sei zvingavararamisa. Chavasingangodi kusvikawo panzvimbo ipapo vachivadzikisira kana kuti mimi mahure, kana kuti makazodai, kana kuti mimi nosvikawo wovadanawo nezitawo rine uremu sekutiwo sex workers. Havazovanyatsoona kuti aiwa vanhu havasi kutiseka kana kuti chii, inzira yavo yavakatsvagawo kuraramawo nayo. Imimi muchishanda navo vanotiwo matambudziko avanosangana nawo mubasa ravo ndeapi? Tichishanda nawo matambudziko avo avanosangana nawo ndekuti vanogona kuti vaenda nemunhu zvezvizotanzi vawana short time, vanoti mashort time, vaona short time yake, mumwe munhu anogona kumubhinyavhura zvezve kusamupa mari, woita bonde naye womunyima mari, kana kuti woita bonde naye vachiwirirana vapanana mari dzavo wozomutorera mari iyoyo after bonde, kana kuti woti ndiri kudzivirira womudza kuti chibvisa chiprotector. Ndo mamwe mauyu avari kusangana nawo, madambudziko avari kusangana nawo. Munoshanda vari zvakare nemakorokoza? Tinoshanda futi nemakorokoza, ivowo futi vanhu vanoshandawo navo ivavo makorokoza. Saka vamwe vanoshandisa mabhemba, vamwe vanoshandisa mabanga, vamwe vanorova. Saka ipapo manje ndo zvinhu zvavari kusangana nazvo. Kozoitawo vamwewo kuti vanovadhakisa, vavadhakisa vobva vavashandisira mahara.
vachivo dhakwisiwa vadhakwisiwa vanenge vakungoshandisiwa pedzezvo mangwana vanenge vasina mari. Ndiwo matambudziko vari kusangana nawo akawanda. Saka isusu tinovakurudzira kuti kana mafunga kuita basa renyu imbomirai kudhakwa motanga mapedza basa renyu since munoema kuchema-chema kuti tikushandisiwa tikazodai tikadai. Saka tanga maita basa mozotora zvinodhaka. Imimi Makorokoza kana muchishanda nawo zviri nyore zvakaita sei kana zvakaoma zvakaita sei? Makorokoza pane pamwe pamunoti munosvika zvakaoma. Muchisvika pamwe vanokudza kuti bvai pano so hatipfeki kondomu kondomu hazvizoinakidzi chichii. Vamwe ndo vanozvigamuchira kuti aiwa tipei makondomu. Vamwe muchisvika vanotokudza kuti aiwa imi makambodyira here maswiti mapi. Asi manje isusu hatinei tinoti ndo basa redu ende kutori kubasa kwedu. Tinoramba tichingodzokera futi svikira navasvigamuchira vanopedzisira kutobvunza kuti wana madha ufama protected kuti pai. But pamunonge muchivadzidzisa munombovadzidzisa here mabatiro avanofanirwa kuitawo ma-sex workers vanhu vanovasevhisawo kana vachinge vakuda kutandara? Tinombotaura navo ivo hatinganyepi vanhu vanototiwo vakationawo vanototorawo sevanhu nokuti tinovabatsira. Upenyu hwakamira sei muno muVenice? Takatarisa kuti inzvimbo ine Makorokoza, saka inzvimbo inogara yakabatwa mari. Upenyu hwakamira sei? Vanhu vanorarama sei kunzvimbo ino? Munomu upenyu hwemunomu iko zvinezve tisi ndototi zvave nani nekuda kuti nepakambopindawo covid nenyaya dzecovid vamwe vazhinji vakadii, vamwe vakaenda kushaya pokushandira, vamwe vazhinji nenyaya yechikorokoza chakazorambidzwa nemairi. Saka ndinoona kunge zvaanani kuti vanhu vari kungoraramawo, vamwe vari kutengesa, vamwe vari kuita sei so. Mubasa renyu rePhD tichipedza ndezvipi zvimwe zvamunoda kubatsirwa nezvazvo kuti basa renyu riendere mberi? Isusu zvatoda kubatsirwa nazvo tikawanawo tumabhizinesiwo zvokuitawo, tikawanawo mabhizinesiwo kana kufuyawo huku kana kutengesawo kana kuita sei toitawo kuti tirarame tichiraramisawo nemhuri dzeduwo dzatinadzo. Haya, ndini Safety, Health and Environment Officer Venice Mine. Handina akawanda chandinacho chombe ndechekuti ndada kutenda zvatiri kuitwa nenaki muno mucommunity medu, especially zviri kuitwa navasikana vanakomana maPhDs. Hapana chandiri kukwanisa kuita muno ndisina help yavo. And again we are still starting. Zvedu zvinonzi Venice haisi Venice yakudhara yai. Right now we are starting. We are so short start zvokuti tikangofisa one munhu pabasa basa harifambi that day. So I find with them bring maservices acho muno vanhu anokwanisa ngobva kubasa nguva diki ouya panapo kupiwa service odzokera kubasa. Whereas akanzi aende kukadoma kana kuti whatever other health service it will mean the whole day asipo. Saka tiri kutenda chaizvo zvinhu zvatiri kuitwa nenaki nevasikana navakomana maPhDs mazvita. Educator uyu sei wakanyanya kukumbira panzvimbo ino yeDoneni mumondorongezi inyaya yekuti zvakaongororwa zvikaonekwa kuti kuDoneni ndokumwe kwanga kune high risk yemaHIV, STIs neTB. Saka ndobva vafunga kuita maPhD angafamba achidzidzisa nezveutano. Saka tiri kufamba tichivaudza kuti vanofanira kugara vakaongororwa ropa nokuti smart yemunhu inotangira muropa. Saka kana vachinge vaongororwa ropa tiri kuita zvakare yatinoti isusu test and treat, kureva kuti vanoongororwa ipapo pamaHTS campaigns atinoita ari andanaki. Vaongororwa vopiwa mishonga yavo yeati ipapo votorapiwa pachena zvisingabhadharwe. Toita zvakare TB screening, vakaonekwa zvakare chikarahwa chavo chine utachiona hweTB vanobva vapinda zvakare pamishonga. Mishonga yacho zvakare inongopiwa pachena pasina kubhadharwa. Zvese izvi zviri kuitwa nenaki tichiita maHTS campaign maoutreach. Tiri kuongorora zvakare atinoti maSTIs zvinova zvirwere zvepabonde. Zvirwere zvepabonde zvinosanganiswa nazvo zvakasiyana-siyana. Vanenge vachitotesta zvakare yaya tinoti syphilis rinova STI imwe inonetsa kuoneka. Saka vanotesta vachitora ropa voita matesti acho. Kana uchinge wabatwa nayo patinoita macampaigns aya unobva wapiwa mishonga yacho zvakare pachena usingabhadhari. Saka tine maHTS campaign aya
tinowanzomaita each and every quarter muno mondorongezi. Saka nokuda kweCovid-19 pane pamwe pataikundikana kuita nokuti dzimweni dzenguva pasingatenderwi vanhu kuungana. Saka pakusatenderwa kuungana ikoko gore rino kutaura kwandiri kuita takwanisa kuita ma-HTS campaign matatu chete, asi anofanira kuita 4 pagore, noti every quarter inofanira kuva necampaign yayo. Saka pakuita kwatakaita vanhu vaiuya nouwandu hwavo, noti zvakare taifamba nemajekiseni ekudzivirira COVID-19 rekutanga nerechipiri, kureva kuti kana wakanga wakabaiwa rekutanga panenge pauya vekampeni unenge wakuwana jekiseni rako repiri, kana wanga usati wambowana jekiseni unenge wakupiwa jekiseni rako rekutanga. Saka izvi zviri kubatsira vanhu vazhinji munharaunda muno, noti isusu panozouya ve-HTS campaign, isusu sema-PHKers tinenge tatofamba munharaunda yese tichimobilize kuti vanhu uyai musi wakati kune campaign, kune outreach iri kuuya, uyai nouwandu wenyu vedu mumwe nomwe nedambudziko rake, ringava reHIV, ringava reSTI, ringava rekuda family planning, vanobva vauya noti varati vanenge vatoriziva nekuda kwema-PHKers, vanenge vatoziva nechekare vobva vauya nouwandu hwavo. Saka zvandiri kuona manje zviri kuitika ndezvokuti vamwe vanhu vanga vasingagamuchiri. Ndofunga vazhinji mainzwa chero pasocial media zvinzi ukabaiwa jekisoni reCovid unozofa, umwe unorarama 2 years, vamwe vachiti unorarama 4 years. Asi nokuda kwedu sema-PHKers takafamba tivadzidzisa kuti jekiseni rana kuipa, asi jekiseni rinotobetsera iwe utano hwako. Vakatanga kuda kuzvinzwisisa, vakatanga kuuya neuwandu hwavo, zvokutoti vanhu vakatanga kuwedzera pa-HTS campaign yekutanga yepiri, vaiwedzerawo nhamba yavo kuuya kwavo neuwandu hwavo, kureva kuti vanhu vakuzvigamuchira. Kunyange neHIV vanhu vakuzvigamuchira kubudikidza nesu ma-PHKers, noti kufamba tivaeducata kuti aiwa zvityisa zvinyadzisi kuti munhu unzure HIV, uya upeserwe usati warara. Vanhu vakwanisa kuzvigamuchira nokuzvidzisa nokupinda pamishonga yavo. Saka ma-HTS campaign ari kuitwa nenaki ari kutibetsera zvizhinji munharaunda yatiri kurarama, nokuti vamwe vaipiwa masemudunurirwa stigmatization, asi iko zvino nekuda kwema-PHKers ari mukati meguta rino vanhu vakwanisa kunzwisisa kuti aiwa izvi zviri kutaurwa ndezvenhando, izvi ndizvo zvatiri kudzidziswa, noti kuvadzidzisa nokuvaonesa. Vamwe vakasvikawo pakusiya mishonga yavo yeHIV vachinzi nemaprofita aiwa siya izvi ndezvenhando, izvi hamuchina chirwere. Umwe akauyawo akatiudza naye ma-PHKers kwai ndakadzi ndisiye mapirizi kuna Prophet nokuti inini handichina HIV. Ndikati wakaona sei kuti hauna HIV? Zvikanzi ndakaenda kuchipatara ndikanoteswa ndikabuda negative. Ndikati ukabuda negative, ndikati aiwa mudikani hauna kubuda negative, asi kuti iwe ukatora mishonga yako yaunenge waudzwa yati yaya uchisedzera ma-daily lessons awakadzidziswa nana chiremba, viral load yako inosuppresswa, yasuppresswa yova undetected, kureva kuti kana watotorwa paipaya inobuda sokuti hauna, but iwe hazvinoti rwena hauna, yasuppresswa. Saka vanhu vakatanga kuzvinzwisisa kuti samwe inosiya mishonga noti iyo yasuppresswa, asingati yasuppresswa asi HIV haina kupera. Tobva tamudza kuti aiwa munyika ino yatiri kurarama the whole world hasati ane mushonga wakukwanisa kupedza HIV, asi nongova nemushonga uri kuita sei uri kungoita kuti isuppresswe. Saka vanhu vakuzvinzwisisa through ma-lessons atiri kuita, zvototokurudzira venaki kuti dai venaki varamba vachitipa dzidziso dzakakwana, tirambe tichidzikusha munyika muguta ratiriri, vanhu vave neruzivo rakakwana, nokuti kunyange mubhaibheri chaimo zvinotaura kuti kwai vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Saka isi tikava nezivo utano hwevanhu hunomira zvakanaka, vanhu vanobetsereka, vanhu vanorarama vachiwana utano hwakanaka, zvokuti naki dai yaramba yakadero, dai yaramba ichitisimudzira tichikwanisa kuparadzira ruzivo irworu kune vese vari munharaunda yedu. Zvimwe ndarega ndichisiyira umwe wangu agotaura ndozomupedzera. Ndiri PHK Mondorongezi. Ndoda kutsanangura ndichiti patakatanga programu iyi tichiitwa nenaki tiri munzvimbo inoshanda Makorokoza, zvanga zvisiri nyore, zvanga zvinhu zvakaoma zvakanyanya. Taigona kuti tikaendesa makondomu mataiendesa taigona kuwana atiwo mamiti awaridzwa murodhi. Takaita zvakare dambudziko rekuti taive nerudzi rwechitonga vaitoramba zvachose kuti kune zvinhu zvakadaro, asi naki yakazouya neprogramu yekuti kuve nemaPHKers anodzidziswa verudzi rwechitonga
kuti pavanosvika kune vamwe vavo vatsanangure purogiramu zvakanaka. Zvechokwadi zvinhu izvi zvakaitwa, vakatrenwa vanhu vakadaro, takazopedzisira takushanda nevanhu ava mune zvakanaka. Tinotendazve zvakare kuti pakushanda kwataiita venaki vakaita kuti tikwanise kuti patinoita ma-HTS campaigns paya paviona nachiremba vanenge varipo vanoongorora zvirwere zvakasiyana-siyana. Saka zvese izvi zvakabatsira kuti vanhu vakwanise kuva vanogamuchira, nekuti vanhu zveshuwa chokwadi vanga vasingagamuchiri, ende vava vakasina sevanhu vanonzi Makorokoza, ma-artists no-minors, vaisatombagamuchira zvachose. Umwe aitokudza kuti ndiri bhizi. Madzimaiwo pakutaswa kwekenza yemuromo wechibereko vaitya zvisingaiti, vaitya zvakanyanya. Asi pari zvino takutenda kuti vamwe vakutotibvunza tichifamba, nhai mbuya utano, purogiramu iri kuya rini? Votogara vakatoziva kuti iri kuya rini, nekuti vamwe vanototinetsa musi wepurogiramu kuti vari kusvika nguvai. Saka ndiri kutenda kuti purogiramu yabatsira zvakanyanya, nekuti vanhu vese vatogeya dhapo, vakutoziva kuti purogiramu iyi inovabatsira sei muutano hwavo. Tinotenda zvakare kuti patinoita ma-HTS campaigns pari kuuyawo zvakare vanotarisa utano hwevana, vaya vatinoti vebaby clinic, vanenge varipo zvakare vachitibatsira. Saka macampaigns edu aya ari kunyanya kubatsira zvakanyanya. Matrainings avanotiitisa futi tichinodzidza, tinouya tine ruzivo rwakawedzerwa rwekuuya zvakare tichidini, tichidzidza nevamwe, tichibata navo. Saka purogiramu yema-HTS campaigns iri kuitwa nenaki, kunyange neso ma-PhDers, aiwa tiri kuiona iri purogiramu yakanaka zvakanyanya. Tiri kuona ma-PhD akawanda apa madzimai, asi varume havadi. Varume varipo, asi pane zvinhu vachizoneka kumabasa, saka vanogona kubatasa kubata. Alright, tachikuti vakawanda. Mungataure matonga, chii chinonetsa pamatonga? Matonga vanhu ndingati kunzvimbo kwavanogara vazhinji dzidzo yakati nonokei kusvika, asi vamwe vakabva vauya kunongo kuzoshanda nevamwe. Saka kuti vagamuchire mapurogiramu akadai zvanga zvichivaomera. Ndakatombosangana nomwe aiti munozviziva here kuti kondomu ukarivhura ukarisapo rinotoshanduka kuita makonye, takatowana aitogutsikana kuti zvinotoita saizvo. Saka makamuti takamutsanangurira kuti haridaro. Pane paakatomboti itoisai ngatiisei tione, tikaisa hapana chaakasangana nacho. Saka munhu kuti azonzi PhD munenge matarisa chii? Rudo rwake rwekushanda nevanhu zvakanyanya, nekuti basa iri voluntary. Saka kuda kwako kushanda nevanhu zvakanyanya, nekuti dzimweni dzenguva unogona kutozvipa nguva yako usina kana uchitori nebasa rako rinokupa mari, asi ugodza kuti manya pakati izvozvo. Saka basa rendakaona sekuti rinoda kuzvipira zvakanyanya nerudo rwakanyanya nebasa rako. Mutaurise ava vanhu ava vanouya matiri vanotibatsira zvikuru, nekuti vakomana vatogara navo vamwe vacho vanotya kuenda kumanesi chaiko chaiko. Unotoona vakutotanyanga makumbo varohwa nema-STI, but pavanoita outreach yavo venakava nemanesis vakauya panapa vanokwanisa kubatsira vanhu ava mahara. Ipo pano ndo pavanotoitira. Saka ndakaona chirongwa chakakosha chakatanga chinzi macards, tikabva ipapo tikaenda vanzi pamipa, then vakuma support groups vanosvika patime yekuti vanotopa vanhu futi maprojects. Saka chirongwa ichi kana vakufamba ava outreach yauya vanenge vachitori nemicrophone vachitaura vachishedzera kwese kuti vedu uyai mubatsirwe, uyai mubatsirwe. Kubatsirwa kwacho vanenge vachibatsirwa pachena kana vari pa-outreach. Saka dzidziso yavanotipa ivo vanoenda nodzidziswa vozouya votidzidzisawo. Vachidzidzisa takukwanisa isusu kuramba tichiona kuti uyu arwara nechakati, uyu arwara nechakati. Then vane link yavanawo futi nemanesi ari kuko. Kana munhu aita tonzi kudefaulta, kusiya mapiritsi, vanotofonerwa kubva kuti trekai munhu akati. Ivava ndo vanotreka munhu wacho kuti uri kudiwa kupi kuchipatara. Saka ndaona vakakosha vanhu ivava, ende dai varamba vachiwedzerwa kudzidziswa pabasa ravo. Ndofunga ndatenda zvangu izvozvo. Hatisi takadzidziswa. Chinonyanya kuita kuti Makorokoza vatadze kana kuti vave vasingadi kupinda muzvirongwa zvakadai, chingave chii? Kwese tiringonzwa nyaya yeMakorokoza kuti vanenge vasingadi. Chii chinoita kuti vasade kupinda muzvirongwa izvi? Ndinoona kuti kazhinji kuma-artists no-minors aya vanoramba vacho inhau yekuti chikoro chishoma,
haazvinzwisisi kunzwisisa ndokune kushoma but zvinhu zviri pachena zvinofanira kunge zvigamuchirwa nemunhu wese. Mumwe atotya kuenda pamberi panesi chaiye kunzara kuti ndakwara ndakadaro ndibatsira ndotori nemumwe wandakatotora ndikatoenda naye ndikati nesi uyu munhu uyu pindai naye mukati munyatsomubatsira nekuti haasi kubvuma asi akaora. Saka ndo dambudziko riri pavanhu ivavava. Handizivi pamwe nyaya yechikoro here kana kuti asi yakanyanyisa zvakadii makesi ema-STI acho kumatizinomaerese akuita achidzikira nekuda kwevanhu akuita achidzikira nekuda kwema-peer educators nekuda kweoutreach inoitika. Then ava vanenge vari muvanhu vanotonzwa kuti ndingari kurwara. Saka vanzwa kuti uyu ari kurwara, ivo vanotomusvikira votomuudza kuti ande kuchipatara. Sizvonamboreva paya kuti mwe takatoita kutozotakura, asi zvakaburidza kuti ndive necontact nevanofanisa kubatsira vachoka inyaya yema-peer educators. kumashure pakati pengatiti 100 matizinomaerese maigona kuwana vangani vaimboita ma-STI apa mukutiudzwa zvakare kuti iko zvino vakuwana vangani? Right, area yedu ichiri kushanda ika zvazviri right vaiwandisa but nekudawo kwekuti dzidziso yakauya ende ivo vashoma makabuda kune dzimwe nzvimbo kuti unzoti uyo akakuvara akashoma vavashoma nini pa100 maybe 10 kupa kutanga sange zvakamira sei haya kunoita kuma 40-50 yanga iri nyaya yekusashandisa makondomu acho akatozotanga kusaplaiwa naivava vana vane madispensary avanawo emakondomu avanokandamo avanoisa mabhawa ese vanotofamba vachiisa makondomu mabhawa mese tangira ivavavo vamakatasa mukasvika izvo zvinoona pane makondomu ivava ndo vanosaplaya makondomu acho. Rimwe rebasa ravo futi ravanoita. Right. Indonzi Doubt Masaka. Ndogara muno Venice. Ndagara Venice kubva kare makore kare ngangoti Venice kuma 80s ndandiri muno Venice. Saka ndinowitnessa zvinhu zvakawanda zvitiko zvaitika especially padepartment rezveutano. Ndikangoti mazuva akapfuura, ndikangoti makore akapfuura pakauya denda reshura matongo HIV and AIDS, panga pasina mechanisms anga iri in place anogona kumitigata kubatsira kana kurefer kana kurapa kana kudi kubatsira kupedza kana kurerutsa kana kuti ndikangoti kusakurumbira kwechirwere cheHIV and AIDS. Saka ndoda kutaura for recently, ndichida kutaura nchita in short, ndinotenda zvakanyanya nekuti Ministry of Health andika yakaisawo bandiko reNational AIDS Council. National AIDS Council ikakwanisa kutsvaga ma-community based distributors munzvimbo munogara vanhu. Makatanga kutsvagwa vanhu vanogona kutrainwa, vachibata, vachizodzidzisa, vachiraira, vachikurudzira. Right. Ini ndakamira kudai. Ndine bato randopinda mariri. Bato ikoko ibato rangu inini. Handigona kutaura pamberi penyu. Basa rangu ndiriwe information publicity. Information publicity munzvimbo mandiri munomu ndinokava kadoma admin nema constituents akawanda. Saka ndinoti pandofamba especially Mondorongezi constituents. Kuno kuMondorongezi admin kana isu kwatiri toti constituents. Asi kubasa kwevava ma-peer educators vanoti Mondorongezi Mondorongezi district. Ndinofambako vakomana nevasikana varita basa rakanyanya stereki vari kukurudzira zvinhu zvakasimba zvokuti kuti nditaurewo ndakazvimirirawo ndichimirirawo kwandinobva kuti ngavakwanise kuavailiwa ma-resources akakwana anoita kuti ava vanhu vasa-withdraw since they shown their commitment to the duty. Varatidza zvakanyanya kuti vanotsigira zvirongwa zvehurumende, varatidza zvakanyanya kuti vanogona kuendesa mashoko mberi. Ndichida kubata one by one aspect
ndorangarira mazuva akapfuura ndosanga ndatangira pandati ndagara kare muno pakaita madhetsi akasiyana-siyana akawanda. Panguva diki taishayikirwa nevanhu kana vatatu pawiki kana 4 nokuda kweshuramatongo HIV and AIDS. But pakaiswa mamechanism in place kudzidziswa kwekutsvaga rubatsiro rweutano kana toti seeking medical attention nenguva kwaidzidziswa nevasikana nevakomana ava. Kuri kuita kuti vanhu vakwanise kuenda kunotsvaga rubatsiro uye kwavari kuenda kunotsvaga rubatsiro ndotendawo kuti maclinics acho ari padhuze zvokuti vanhu vari kukwanisa kusvika vachitsvaga help vachipiwa nenguva zvakanaka. Vari kukurudzirazve tine nyaya yedrug abuse. Vana mazuva ano vakuwara nemutoriro. With these people in place vari kukurudzirawo community kuti aiwa mamwe matambudziko anozokonzera kuti vanhu vacontract HIV and AIDS anokonzerwa nokutora zvinodhaka, because akatora once munhu atora zvinodhaka anenge asina self esteem, anenge akurasa hunhu hwake kana kuti anenge ave munhu ari kugona kuzviregedzera kana ndingangoti anenge ava munhu asiri protective mukuita kwake, anopedzera kuenda kumadhanzi kana kupi nekupi. Saka vanokurudzira vasikana nevakomana ava kuti drug rikabviswa muvanhu munhu anogara ari conscious, pfungwa dzake dziri zvazviri. PaCondom distribution vanoita zvakanaka. MaKondomu ndinomaona mabhawa anowanika, MaKondomu ndinomaona nzvimbo dzese dzinotarisirwa kudziungana vanhu vari sexual active, vane matarget places avo. Saka ini ndiri kukurudzira kuti maworkshops avo ngaaramba achienda mberi vachikwibwa nelatest technology. Chinhu chandakaona chavanacho pastatistics nezvimwe zviya vanofanira kubatsirwa kupiwa a stationed area yavanota meet at every kana kuti time yanenge vaita agree upon, vachita vamita panzvimbo iyo vanoramba vachirefreshana pasati pauya kana kuti pasati pauya ndingangoti vakuru vavo vega pachavo vanofanira kuwana vachisangana since vanhu ava vari vanhu vari scattered and vane mabasa akasiyana. Saka chinodiwa pavari manje ndechekuti kuti program isafe ngavaikwipiwe, vaimpawiwe, patsvagiwe kana maprojects anoita kuti varambe vari get together, pavari varambe vari pamwe chete. So sa community leader pafana wanikwa maherbal gardens ndorangarira kuti kuchikoro kwavo kana kwavanodzidza ngavaitewo vachiratidza vanenge vane nzvimbo vanenge vapiwawo vobatsirwawo nefenzi kana zvimwe zviya voitawo maherbal gardens. Tine nguva yeZimbabwean last time takabva muira yaitaura neZimbabwean yakadiscover kuti inogona kubatsira kulesera ma-effects ezvirwere zvimwe zvaanodzidzisa zvakafanira vanobata nezvecovid. Saka vanofana kudzidza kurima zvinhu izvozvo vakaungana vachikwipiwa so that they supply vakawanawo mari yavo. Ndinotarisira kuti program yavo inoramba ichienda mberi. Asi ndingangoti muchidimbu these people are doing a very tremendous duty. Vane zvavari kusevha muZimbabwe, muno Venice, Kadom admin, Masholand West Province neZimbabwe as a whole. Ndotarisira kuti Ministry of Health and Child Care ngaikwanise ngokuti under naki mirandibati kananga naki ngaikwanise kuidentify ndakudzokera kuidentify zvinobatsira vanhu ava kuimpawa vanhu ivava so that they can have tine chinjoda kuti munhu awithdraw pane zvimwe zvaanenge achiita. Chino withdrawisa munhu ndechekuti anenge achileka munhu pachake anoda inonzi welfare yake iye pachake without looking at other aspects, but welfare yake vafanira kubatsirwa kuti vatsvagirwe kunyatsovatunungodzera kuvatsvaga kuvaunganidza kana kuvabvunzira kana kudii vavatsvagira zvokuti vaimpawiwe ipapa. Vakaimpawiwa chete apo vanenge varight, vanenge vabatsirika zvakanyanya. Ndinokutenda Esterek. Tiripo ini ndinoitwa Christina Mjoni. Inini ndinoda kutaura pamusoro pema-PhDgaters. Ma-PhDgaters vanhu vari kubatsira zvakanyanyisa kunyanya zvekuti mukati menharaunda medu munomu vana vedu chaivo vamwe vazhinji vanga vachibatwa nema-STIs vari vana vadiki. Asi nekuda kwema-PhDgator vari kudzidziswa kubvira muchikoro kusvikira kuburikira kunze. Chero kumisha kwedu uku kune vamwe vanhu vakanga vasingatozivi vakanga vachiri kuvanda pamusoro pedenda reHIV. Asi nekuda kwema-PhDgaters vakuziva kuti hazviurayi izvi, chinhu chinoraramika nacho ichi, chinhu chinogona kuti unotoita wona vazukuru
uri positive. Hazvisi zvinhu zvinotyisa nekuda kwema-PhDs plus basa ravanoshanda rakakura. Vanouya veoutreach vachitarisa macervix. Unongoziva kuti madzimai vakawanda havade kuongororwa zvibereko. Basi nekuda kwavo vari kuuya vachinhikitikira vachiongororwa. Vakuziva pavamire nekuda kwecervical cancer kuti yakamira sei. Uyezve mukati vanokavha nzvimbo dzakawanda. Vanofamba zvekuti dei kana zvimamotabike maitokwanisa kana kuvaitira mamotabike kuti vakurumidze kusvika kune dzimwe nzvimbo dzavanenge vasingakwanise kusvika. Nekuti kufamba hakusi nyore vedu vedu. Zvinhu zvakaoma nekuti vanosvika kwese kuminda kwavanodi vanotenderera. Vachidzidzisa nekuda kwemamiriro akaita utano hwedu. Tinoda kungofara nekuvapo kwavo mukati mearea inoyi. Nekuda kwekuti vasimudzira MaKondomu chaiwo vari kupa vanhu nhikirikiri MaKondomu zvinova zvinobetsera kuti kudzikisa kwema-STI ne-HIV. Ende vanhu vakuzvinzwisisa kuti kushandisa kondomu kwakanakirei. Ende vanhu havachanyara. Ende vanhu vakuziva kuti kana semasisters avo vanofamba usiku vakuziva kuti ndikanogogodzera nhingi ndinosvika ndowana magabhutsi angu ndodi ndendangu kubasa. Saka izvozvo zvose izvozvo tinenge tichizvishuvira kuti demanyatsovakurudzira mune zvakanakanaka pazvinhu zvavo zvavanoita. Movabatsiridzawo pamubato wemaoko. Kwete zvokungoti izvozvi mauya motibudisa mutv. Vanhu vaya vachino vamabudisa mutv havana kana chavari kuwana pazviri. Asi muchiudzwa kunzi vari kushanda zvinenge zvisina kunaka. Nokuti tinoziva kuti tinodhuma bridge. Mukoma takamboonana nokuyauka takamboonana tikadhuma bridge makona tikona yenyika yese tichiona sa munorangarira kuti kwatakabva kuvhinisi kune vanhu vaya vakatombobuda vasinganyara vanozvibudisa pachena nekuda kweutano hwavo nevanodzidzisa nekuda kweutano. Muchitirangarira muchidzoka zvakare tinoda kukutendai. Haya, ndini safety health and environment officer of SlyMedia. Handina akawanda chandinacho chihombe ndechekuti ndada kutenda zvatiri kuitwa nenaki muno mucommunity medu, especially zviri kuitwa navasikana vanakomana ma-PhDs. Hapana chandiri kukwanisa kuita muno ndisina help yavo. And again we are still starting. Zvedu zvinonzi Venice haisi Venice yakudhara yai. Right now we are starting. We are so short start zvokuti tikangofisa one munhu pabasa basa harifambi that day. So I find with them bring maservice acho muno vanhu anokwanisa kungobva kubasa nguva diki ouya panapo kupiwa service odzokera kubasa. Whereas akanzi aende kukadoma kana kuti whatever other health service it will mean the whole day asipo. Saka tiri kutenda chaizvo zvinhu zvatiri kuitwa nenaki nevasikana navakomana ma-PhDs mazvita. Haya, ndini safety health and environment officer of SlyMedia. Handina akawanda chandinacho chihombe ndechekuti ndada kutenda zvatiri kuitwa nenaki muno mucommunity medu, especially zviri kuitwa navasikana vanakomana ma-PhDs. Hapana chandiri kukwanisa kuita muno ndisina help yavo. And again we are still starting. Zvedu zvinonzi Venice haisi Venice yakudhara yai. Right now we are starting. We are so short start zvokuti tikangofisa one munhu pabasa harifambi that day. So I find with them bring maservice acho muno vanhu anokwanisa kungobva kubasa nguva diki ouya panapo kupiwa service odzokera kubasa. Whereas akanzi aende kukadoma kana kuti whatever other health service it will mean the whole day asipo. Saka tiri kutenda chaizvo zvinhu zvatiri kuitwa nenaki nevasikana navakomana ma-PhDs mazvita.